Right, Lenny, pane nyaya wakaposta and ukatinyora ukati problem yaHwindi president and ndiye kuti anorova mutoriro. I didn't want to come with this pajekerere, but dzungu raari kuita ndichaudza vanhu zvese zvaari munhu uyu, ndosaka zvinhu zvake zvakamira panzvimbo 1. Right, wapedza wamba wazisa fusto. Ine ndakatonzwana achitaura nguva kuti president vakaramba kuenda kupi kuPort Elizabeth. Wese president havana kuramba kuenda kuPort Elizabeth, takavasiya. Matiketi anga totengwa kudhara kaya. Saka vakazosara seiyo tiketi riripo. Takatidambura izvo. Ndikuza zveprice hazvina basa. Aiwa, kubvara kwavo kuti isusu taunotora mari tega. Aiwa, kubvarira ndikokuti munhu hatisi kuda kumuona padhize nesu. Hatishandisa mahara munhu. Ndizvonyanya bhova chamwari vanoenda pamberi pevanhu vanotanga kunzwisa tsitsi waiza zvekuti munotobva maita kunge matovatadzira sekuru apa tisi takatadzirwa waiza munhu akatiza nemari ndiye isusu takutoaiza akutoenda pasocial media akunzwisa tsitsi vanhu vakutoita konde waiza ikupa munhu mari waiza munhu akatoenda nebhegi rese munhu amupa mari iyo nje munhu akatoenda nemari yese hamusi kuzviziva chete nyaya yekuti isusu tisatambovana mukana kuya kuzotaura chi kuzotaura nyaya dzacho dzichiitika panapa waiza. Alright, so pamari iyoyo yakabuda izvo zvekunzi ndaibhadhara matiketi endege tokumbira vatipe proof. Inini proof yevanhu vakatenga matiketi kana ari maflights kana chibva kuna mistofa wacho ndinazvo zvirimo. Striker togona tiri patrickshow kana kuti trickshow pane time yekuti atisanenge achisimbisawo chi achisimbisawo vanhu ake crew yarunga show kana show yaita successful artist pastage anenge vatomboti pick up striker pick up ningi varungawo show iyi kuti successful but ndaro angatobhiga ana striker nani wese uchisiya wake Junior Lenny aivanetsa kungoti big up Junior Lenny. Saka ndava ndangoramba ndine mari yekumajestic iyoyo until vakatozoita zvekutonditsvaga ini nanga amasikati emangwana acho achita vakomana pane zvavangu vatonotisa vangu vanotisa something pane zvikuitika vakomana ava mari havasikuda nayo sezvo ivo vachitonatsoziva kuti pane mari yataifana kupanana but ivo vakazoti mari iyoyo haipo. Alright. Unknown. Saka ini ndava ndangoramba ndine mari ivo vakatozoita zvekunditsvaga kuti wamana pashow yanezuro hapano mari yangu here handiti kubva kwese ukandina zvandandambotaura navo vakakupira mari waiziya unozovanguzaudara kumashure kwese hatina mbobvira taita naizvozvo chakatoita kuti tenondora maleptop vakatondiwira muloji nemamonya waiziya sendi ndakarara waiziya ndakawirirwa nemamonya mudhara vakashata wanze ende motikari yange turi mabhuku muzita rapresident yange iri motikari yange turi registered pazita rapresident akatosvika pabhodhi yadzinge vakaclear zvinhu zvese zvaida kuitwa vakatodarika pabhodhi vakunosvika mumasvingo ndopavakasungwa ikoko nyaya yacho inonzi and then pozoya mota yeaccident what happened because ndakazonzwa bonzi Hwindi is on the run atsvagwa nemapurisa nenyaya yekuti haana kubhadhara mota yakati accident nayo anza angobhadhara 1.3 kwasara 2.7 anotombobhadhara madrugs avairova mukoma wangu ndepapi je imhando ipi yekuti unosvika pakuzviitira tsvina sadaro chokati ukona chi indaidanana nemusikana wandaidana naye inini ainzi Black. Yes, vanomuziva ndivo ndakatanga kudanana naye zvekuti ngeta kutombogara tese ende munhu wese aruziza kuti munhu ndivangu ini handizive manje kuti munhu yanenge achitotengesa anenge ari pabasa ndatozoziva ipapo saka isusu show yapera ndakutsvaga munhu ari kupi handisi kumuona ndatenderera foni yacho hasi kudayira then paakazodayira foni anga akadhakwa zvokuti anga asitomboziva kuti ari kupi aiziva zvo ndakatodayira pafoni ndikati yelo uri kupi sha tiende padheni handiti tabva nemi padheni uri kupi akutobvunza munhu ari pasaidi pake shamwari yangu kuti naiwe tiri kupi murume na 3 am aiza mudari murume yandu vatondaira kusika ndiri kusengeza 2 saka kuona kubva ipapo ndopa ndakatozonatsobatanidza nyaya dzandaiudzwa nevanhu kuti munhu anokechesa which means ndakamubatawo redhanded yekuti akatokechwa pashow pane anaenda naye akatoenda akasadzoka.
Right, guys, welcome to Kumusha Podcast, guys. Nasi Pakumusha, guys. I've got my guy here, ex-manager wa Hwindi president, anonzi Junior Lenny. Vakawanda munomuziva, I know kuti munomuziva munyadzi mangoma kuti mungomana aifamba na Hwindi president for a long time. And then pane zvakazoitikawo some few weeks ago, and then right now manager wa Ulingende. Yes, Junior Lenny. Ukurambe dautanga kuti ngukorekta pekutanga ndandisi manager, ndandisiriwo manager wa Hwindi president, ndandiri right hand man. Panotori musiyano kunge uri right hand man nekunge uri manager. Ndandiri right hand man, ndandisiri manager wa Hwindi president. But mndara, do you know kuti vanhu vese vaikuzivaisa manager? Yeah, I think vanhu ndivo vainditi ndiri manager wa Hwindi president, but inini naye toziziva kuti ndandisiri manager ndi hapana patakatombowirirana kuti ndiri manager wake. Ndandingori right hand man, munhu anenge ari paside pake achiziva zvese zviri kuitika, ari kuziva zvese zvari kuda, achimhanya ndisiri manager. Tatakatomirirawo kutsvaga manager. I think tatori muprocess yekutotsvaga manager. Ini ndingori right hand man ndiyo. Ayo, but ndimaikula mashotsi kamdara. I remember vandakambouya ndimaikula mashotsi. Saka ndakuziva kuti what's the difference between role ya my player ne role ya manager, kuti zvakasiyana chii? Manager unenge anenge akanyorerana naartist pasi kuti vane zvavakawirirana kuti iwe wamanager wangu, vonyorerana zvavakaonyorerana, tichashanda so, tichaita sei. Then right hand man anenge angori best friend ya artist. So which means hapana na one pamanyorerana pasi. So maishanda sei nemukomana? I think zvedu zvazvingori zvefamily amenenge amuchizinzwisa. Vane mangoma akawanda vanogona kuzinzwisa zvandiri kutaura kuti ini ndakasangana namukoma as a fan muJoburg, ndomandaigara. Mukoma wangu auya kuJoburg, I think 2020 patime yecorona. Mukoma ndopavakabva kuZimbabwe vachizogara kuJoburg, pavavhura studio yavo parasturasi pana GP Nanagate muJoburg. Vanga turi padhuze nepandaigara, so takabva tatotanga kutongoita mamovements tese, tichitoendawo ikoko, tichiswera ikoko, tichiita sei, until tatova very very close zvekuti vanhu vaiti kana vakutsvaga Hwindi pafoni vakamunasiri kubatika vanoziva kuti anenge ana Junior Lenny, vofonera inini kana pane zvikuitwa zvebasa zvoitwa, until ndakutofonerwa nevanhu vanenge vachida mashows, vada kubhuka takutoronga mashows nevanhu, takutoenda kubasa, totodzoka, totoita zvatiri kuita, but ndisiri manager, ndingori right hand man wa Hwindi president. Alright, guys, mngomana arokesipana kuti inini I wasn't the manager for Hwindi president. I was just the right hand man, and then wanga to process yekutsvaga manager. Yes. Alright, maimutsvaga sei manager? Mukamirira kuti munhu angouya here ngokuti amana ndingaendi kumanager kana kuti chinoitika ndechekuti kune mamwe madhara mumusiki imo mudhara, kuna mamwe madhara atosangana nawo, vamwe vanenge vane mari dzavo, vane chii, vanongosimbisawo zvinhu, vanonakirwa vaya. Saka vamwe vacho vaitoaprochawo kuti vada kumanager, but takamira munhu ari kuaprocha artist angazomire kana kuti anyore pasocial media kuti ndiri kutsvagawo manager. I don't think kuti artist angaita izvozvo, but chaanokwanisa kungoita anozivawo vanhu vake vanotrustwo madhara ake kuti anogona kumaapprochawo, vanoroti kuti ndara madi mamboya mambotibetserawo kupusha scene, pari kushota munhu akaita kunge imimi. Saka vamwe vacho vanenge vachiti havakwanise, vamwe vacho chichi saka pakangomirirwa manager angasati awanika. I think patime yese iyoyi paitotsvagwa manager. Alright, Junior Lenny, but iwo ngova munhu anga close kuna Hwindi handi zvokuti handina kuona chii chakakutarisa kuti ungobva from right hand man kuti ungopinda pamanager? Chii chaitadzisa kuti udaro sezvo mashanda mese for a long time? Remember ndakuziva kuti inini nyaya yakatanga timuri mabest friend. Yes. Andiwo vanhu vakuziva kuti kana ndasiri kubatika apa tobata Lenny, handiti. So ndaingori right hand man ndara. Saka zvinhu izvozvo
zvaisazoita kuti ini ndiudze president kuti aiwa ini ndinoda kuita manager of which inini handina artist mwe andakambomanager handina vandakadzidzira kumanager artist but zvinhu zvakangotanga ndina Hwindi president. Alright. So inini handingambogoni kuti ndizotaura kuti ndakugona kuita manager ini hasana kuzviita saka ndaingoita zvinhu zvedu nacho zvatongoita is a family amini kana munzwisa kana alright saka papa sinonyorwa napasi andi so maibhadharana sei like zvaifamba sei pamashows kuti muzotiwo tabva kushow? I think pane danazojekesa ndepekuti president I think vaitongotora kunge munina wavo wepadini. Yes. Ndo saka taita zvinhu izvo zvomaitira taizviita because yaingova family ini ndaanda kutomuona kunge mutara wangu. So nango kaita nhasi nditoona kunge mutara wangu. But the thing is raunzwisa kuti maibhadharana sei because pane issue yatakazonzwa kuti mimi makazotiza nemari yemukomana tikati ndiye mukomana yakati ndiyenyu mese and issue yakaitika recently kuti mimi guys hanzi mutori parani zvatikutora izvozvo hanzi mutotsvakwa nepolisi and satinozonzwa kuti zvakafamba sei maibhadharana sei and chii chakazoita kuti iwe usuggest kuti mari ye4 show anga mamaita and then ongomhanya nayo hanzi makaenda nemari hanzi amount at about 40,000 rands yeah if I'm not mistaken. Mugona chimguru ese zvandataura kuti isu maitira taita zvinhu napresident ka taitongoita ngevapana vavo kana vana vavo kuti taitotumwanzi manyapo dzoka manyapo inotora mari uko ndikatoenda kushoti kanotsvaka mari yese tinoita chipani mukuru pakubhadharana I think kana mune munina wenyu mudara mushanda nemunina wenyu kana muworkshop menyu muno munogona kusawirirana naye kuti ndokupa mari muchitoziva kuti munina wavo pangoita zvinenge zvaitika mongomupa zvamunenge muchida kuita sei zvamunenge muchida kumupa I think ndo nyaya yanga ichingoitika ipapo yekuti taitoti tikangoita zvibasa tikabva kubasa todzoka nemari iwo mukoma according nemari yataisawo paground mukoma ndo waizongotora zvavada kutipa vachiita sei vachitipa. Alright, but waigutsikana here? Gutsikana tatisingagutsikani but tatisina choice just because hapana pandakanyorerana navo kuti vanofanira kuzondipa mari iyoyo kana kuti ini ndakuwana mari kana kuti zvimwe zvakawanda taita kuti ivo vazvifunge vega tisina kuita sei vachingoonawo zvatiri kuita effort yedu yatiri kuisa ka vomotipawo zvikuenderana nezvirikuitika effort iri because effort ndo vanenge vachitoiona saka vanofanira ngotipawo zvinoenderana neeffort yedu. But chikuita Lenny ndechekuti iwewe kunzi wakazotiza nemari ndo pati yandoda yekutiza nemari kuti chii chakanazoitika iwo kuti I think muchidimbuka handisina kutaura zvekuti ndakatanga kuwana mari shomarini nditi I think ngatingosiye kumashure ndo patatitangira padhuze pacho ipapo nditi takati takaronga tour yatakaronga kandi kutangiri pato iyo yanga yana ulengende. Alright. To iyo yanga yana ulengende patakatanga tour takatowirirana kuti takuita sei takuita to iyo chafamba so saka zvatakawirirana namukuru akatudza kuti tichashanda every show yatinenge tashanda maona mari yamawana moya nayo kwandiri ndochengeta mari andiwo tapedza katoo kedu then tozodamburirana mari nepakati mwene mwe wana share yake at least topananawo mari dzinobatika dzani kuti tikapedza show apa towana kamari then kwekupedzisira toita kuzoona kunge wakupuwa mari shoma but nyaya yekuti mari yanga ichiuya mchana saka takaona iri pfungwa ine musoro yaitaurwa namukoma yekuti ngatiunganidze mari toita matoo edu tapedza matoo edu tozodamburirana mari toona mari iri paground todamburirana mari mwene mwe otorawo kashare kake tikatotaiwa nyaya dzakanaka. Saka takabva taita matoo edu I think vanhu vese vakamaona takaenda kuCape Town tikanoita 2 mashow anga akazara akabudisa futi mari tikadzoka tikaenda kuDurban tikanoita futi 2 mashow akabudisa mari amwe acho mashow anga atori egedha anga asina kubhadharwa nemapromoter anga ari mashow andotoorganize kuti ndotaura nevanhu vari kuCape Town like Mistopher ndakataura naye ndiri kuJoburg ari kuCape Town akatirongera show yatakaita kwaPapa Joe show yakadaro ini ndindirobva nematiketsi kuJoburg tichienda nawo Cape Town asina munhu anoaziya ndosvika paya ndotsvaga mabhaunzi andomira nawo pagedhe totora mari pagedhe mari yese yatotora pagedhe ipapo ndoenda nayo straight kuna mukoma ndisina mbobvisa kana 100 rand zvavanotoziya
kuti vachengete. Alright, maita toyo because I remember I think nyaya yakatangira patondo pakabuda nyaya yekutiza nemari. Nyaya dzakatowanda dzemashow but isusu patondo pakatangira pakatangira. Saka nyaya yakanoitika manje yekuti takaita 2 mashows Cape Town, tikaita 2 mashows kuDurban. I think muJoburg tinenge takaita mamwe futi anenge dziri kana ngona kusvika 5. Alright. And atakaita mari yese ichiunganidzwa kunani, ichiunganidzwa namukuru. Tina ulengende kuti patozoita last show yedu na ulengende towatazoita sei toenga tiona kuti paground pane mari towatashiyana toona topana na mari. Saka isusu nerespect yatatinayo kuna mukoma atambobira tavadhauta atambobira tapikisa takatoona kunge vakutaura zvine musoro because panobatwawo mari yakabatana unomboitawo chinhu chine musoro. Saka takazopedza matuza aya ndovatadzoka kuno Kempton Park pataigara pedu apo ndovatachimirira kuti mari ichibuda tichiita midzi dziyadziya kuti mari idi ibude and ufichi isusu pamari tinotozviziva kuti mukoma ndiwo vahombe pamovement rataita ndosaka taitotora mari tichengetesa iwo. Alright. So mukoma ndiwo vakazoita sei takazoenda kwavari tikati mari mwari vakati hapasina mari yakaenda kuti mari rimwenzi hapasina mari apa tapedza tapedza 2 pasina mari. Then ndatasarwa neshow 1 yatakaita kuJoburg kuMajestic Bar. I think ndo show yekupedzisira yatakaita nawo tina ulengenda. Alright, pakaitwa show yekupedzisira andi mamatoudza nene kuti hapasina mari. I think panoda unazojekesa ndepekuti patakaenda kuCape Town tikadzoka tikaenda kuDurban tikadzoka ndo pataifanira kudzoka tichishiyana mari. Alright. Then ndo vatazotangidza mamwe mashows atatinawo around here. Nditi saka ipapo ndo pakazotangidza pana mari tadzoka kuDurban. Then after that mamazoita mamwe mashow here. Takatoita mamwe mashow after kuDurban takatoita mamwe mashow ngacho tikaita kuJimston ati tine mashow atakatoita loka wakawanda takaenda kuWitbank mashows atakaita akawanda. Isi mashows atakaita isusu ipapapa takatomboita imwe toti naWindsor. I still remember show kwa Windsor. Takatenderera mama inyaya kuti mashows anga picked. Mashows akaitwa akawandisa usingaiti but isusu atinazotaiwana taingoitwa same thing inzwaleni panduda unzwa ni pamakatiza nemari apa ndo panduda unozonzwisa kuti makazotiza nemari papi zvaita sei mari yacho yanga iri pai. Pane show yatakaita kuMajestic Bar muJoburg Braamfontein akaenda ulengende nani napresident. Kubva ipapo isusu zvedu inini handisina mufaro because handikutaura kuti isusu taifanira kushiyana mari patakabva kuDurban but mari yakanonzi hapana mari but tateta anenge 4-5 mashow handiti ndivatanzi hapana mari. Saka isu pese ipapapa tatisina mufaro tata vanhu vekuti tata kutongoitawo zvinhu zvongoitawo but tatisina mufaro because tatoona kuti mari yakawanda yacho yakunzi hapana of which mashows asara mashoma patakaita mashows akawanda acho mari yacho iri kunzi hapana. So isusu takavataga show yekuMajestic yanga iri gate ndini ndakatokasika kuenda ikoko tikanoswera tichitengesa matiketi masikati then vanazoenda kugedhi nemabouncer tikaenda pagedhi ndikatora mari. Saka ipapo ndo pandakatoisungoisa audition ende mari yatakatora papa I think mari iyo inenge 8,000 rands because bawa I think raitobhadharwa ma50 rand takatora 8,000 rand. Saka ndangoti mari iyo pandakangoicollecta ndakabva ndangoichengeta mumwe andamunhu andakataura naye iwo ndo havana kutaurawo vari kwakanyarara ndovatamuka mari ndangoita sei pachero ndikabva kushow inini ndinotoenda pavari ndovapa mari yavo torara vane mari yavo padhei iroro ndakatora mari pagedhe ndovanangoiramba iri mumwe ndakanyarara. Ende mufano ndanda kufamba naulengende ndikufamba kana ndakuita naulengende ndekwekuwirirana kwete kwekunge tichita kumanager maya ndikutowirirana kutotamba tese chete. Kuti masikati acho pandakati takuenda pashow iyi kuJoburg ndakatobuda naulengende tikaenda kushow tikatoswera tiri kushow iwo vakatozotera. Saka ndakabva ndangoramba ndine mari yekuMajestic iyoyo until
vakatozoita zvekutonditsvaga ini nanga masikati emangwana acho achita vakomana pane zvavanga vatonotisa vanga vanotisa something pane zvikuitika vakomana ava mari havasikuda nayo sezvo ivo vachitonatsoziva kuti pane mari yataifana kupanana but ivo vakazoti mari iyoyo haipo. Alright. Anoona. Saka ini ndava ndangoramba ndirechi ndine mari ivo vakatozoita zvekunditsvaga kuti wamana pashoya nezuro hapana mari yangu here handiti kubva kwese ukandina zvandandambotaura navo vakakupira mari waisiya inozovanguzaudara kumashure kwese hatina mbobvira taitana izvozvo vakatonditsvaga vakati omana ndandiona ulengende futi kana vana yamunoda kundipawa imi makazonotora mari yemusi uyu mamakazvironga here kana zvinhu zvakazongobudikira makamanetsana here ndotaura nemunemwe here aiwa kutotaura nemu kutori nani kuti why chichaitika because pamwe izvezvi mukuru atori papodcast na Sparks izvezvi atotaura nemu zvatinotaura izvezvi toda kuti mukati mpindu vanhu vanzwisise ndakuonawo side rako tina vanhu havasi kuziva side rako ndozvikuitika panapo chekutanga nechekuti mukuru akaona ndakufamba naulengende pazvinhu zvedu zvataita ulengende takatonseresa padhize tese naivo vacho but vakaona ndakutanga ndakuwirirana but kwanguriwo kuwirirana kwedu saka pakatanga kuti takatanga todhonzerana ungona dheri atakazenge tatorirana mari tatova nemadhezi tichitodhonzerana zvekuti munhu wese aitoona tumatensions tiri kutoitikawo ipapo. Alright, koma laptop ndinandinawo ini ndinochengeta zvinhu zvamudhara ndinochengeta mudhara vanotogona kutakwa zvokurubuka but vanotozomuka masini avo ese ari safe aripo ndinogari basa rangu mudhara. Alright, but malaptop makaenda nawo nanditori nawo zvokuti ndandangogara ndinawo ndichitodi ndakatonga achengeta saka inini malaptop ndinatagara nditori nawo saka ari kupi ndatogara nditori na malaptop vakapuwa takapa malaptop vapuwa malaptop striker taura chokwadi malaptop akauya ini ndakanzwa kuti ukadzosa hard drive chete but inini ndakanzwa zvichinzi malaptop haana kuuya malaptop akanga akatengeswa recover out ndikunyeba indizvozvo handitombozvinyebe weze malaptop ndakatoatengesa but tinoarikavhauka mari yedu wakomana weze ndina ulengende ukona chi ndina ulengende agari kunoko mhuri yake iri kuzimbabwe weze tanyimwa mari nemunhu watikuziva kuti yane mari yedu tingatadza here kubatira ifoni yenyu mudhara kuti tinoitengesa imi kamune mari yedu asaka opati wamboramba kaiwo kuti malaptop tatina aiwa malaptop ndinandagara wakatengesa malaptop takatotengesa vakatozoenda kunobhadhara because vaida data vakatozoenda ndakatozoenda nawo kwandakatengesa vakatonobhadhara iyo mari yandandatopiwa ini wese kose makazonotora malaptop chicha chaitika mapurisa here bhosi takanzonzi muri parani muri kutomhanya polisi riri kutokutsvaga izvakaipa haya isi tasiri parani chakatoita kuti teinontora malaptop vakatondiwira muloji nemamonya waiziva seni ndakarara waiziva akawirirwa nemamonya mudhara akakashata wanzwe hapana ndakangosara ndisina choice ndoanatongotora vanhu ndovanaenda pandakatengesa masini but inini vaina asingachakwanisi kurikavha mari ivo ndovaitofanira kutobhadhara masini avo saka vangoita izvozvo vapuwa masini avo ndovatatoparadzana ukona pakatoitika nyaya iyoyi tatiri pafavor lodge iri mucampton park isu sati tambobvira tabva palodge papo vanhu vaingo tiri parani hapana munhu akamboenda mapurisa hapana munhu akambosungiswa I think palodge pataitongova tichigara tinavo ivapo ndo patakanguri tichingogara taatozongobva palodge papo takutoenda kuport elizabeth saka isi hapana parani patirika hapana munhu asingazivi kuti tiri papi amana right. Lenny pane nyaya wakaposta handi ukatinyora ukati problem yahwindi president handi ndeye kuti anorova mutoriro. I didn't want to come with this pajekerere but dzungu raari kuita ndichaudza vanhu zvese zvaari munhu uyu ndosaka zvinhu zvake zvakamira panzvimbo 1 right wapedza wambovazisa fusto
ani mangana post takaidelete aiwa isusu wakaidelete but wangatotaura kuti atitonaro wangatotaura zvakatoitika ana ndakatsamwa mudare ndakatsamwa apa ndinoziva kuti vanhu vanotaura chokwadi kana vakatsamwa alright waida urevei pakati zvinhu zvake zvoramba zviri panzvimbo 1 because ndiwakashanda naye for 4 years for the past 4 years so you mean to say kuti from 4 years amakashanda mese hapana kana chiri chati chabatika chiripo pakata azvibatika pano okay what do you think is the problem because alright usati wataura nyaya uruda kutomboti uri kuadresa maartist and noti Hwindi president chete kuti iwewe semunhu akafamba naHwindi wakaona dambudziko racho riri rei rikuita kuti maartist zvinhu zvavo zvisafambe vamwe zviri kufamba aiwa tikutaura kune vasiri kufambiwa nazvo zvamakanyora zvakamira nzvimbo 1 chii haijambikire kuseneyonda ndoyati utodiwa nevanhu manje kudarika zvinhu zvese zvawataura ripapo ndo vanhu vakasara vane maquestions kuti Lenny ada kuti chii up ngobata iwewe chatoda kuzonanje kuti Hwindi president mutoriro wakatotaura anorova handi zvinhu zvasi kufamba wakataura zviri panzvimbo 1 kaimi mugona sei mugona kunge zvifamba here imimi inini Hwindi president ndakatotangotomuzivawo pandakatouya pafavor paipe ndakatofonerwa pane munhu akandifonera zvanzi chamari Hwindi president ari pafavor handi kana maybe muchimuda kana kungomuona chichi ndepi handi ndopandakatozouya ndimandakuona uripo chichi handi ndopandakatanga kutointeraktawo naye in personal handi saka iwewe ndounazoziva kuti zvinhu so which means I mean to say 4 years amakashanda mese mukomana haana chakachinja muupenyu hwake handisi ndenda kujaja life aiwa kutaura chokwadi hausi kujaja nokutaura chokwadi zvinhu zvitatu zvakasiyana kuti uyu mukadzi ari mukadzi hausi kujaja alright inini haidzingiga nekutaura pati yangu inini ndandiripo pakumhanya kutsvaga uchi mari namukoma but mukoma kana wana mari zvavanozoshandisa mari I don't think kuti ndingafana kuvaudzira aiwa tiri kuti usavaudzire kuti shandisa mari hatisi kuti uvaudzire but kana uchitaura nyaya handi uri kutoeducata umwe artist ari kutoita the same thing uribata pane maartist akawanda ari kuimba but ukada kuzotarisa unoti uyu hapana chaati aita hanzwa nekuimba but hapana handi saka iwe unogona kungoadresa kuti akomana kana maita mari siyai mutoriro siyai madrugs siyai kudai so rongai zvinhu zvenyu zvakadai siyai zvechihure siyai zvakadai ndo zvinhu zvatikuda kuti iwo nekuexperience kwawakaita life because wakasangana nematist hob aiuya musangana nawo madrugs ada kutosiyiwa alright madrugs anodzosera zvinhu kumashure iwo chimbotiudza kuti maispenda mari per day on madrugs asi nini makutondipinza aiwa tirakunzwisisa kuti because you know what pane pamboti iwo wega wachitadonedza 1000 ndinge ndakubayirira mukoma meziya alright ndinge ndanyanya kuwabayira ndadaira mubvunzo ndinge ndanyanya kuwabayira I think Junior Lenny is just trying to say kuti inini pa4 years idzi kana inini ndikutaura kuti inini zvinhu zvangu hazvina kufamba tazosvika paextend yekuti takutopesana nenyaya yekuti ari kuona kunge akamira panzvimbo 1 waizi iye ari kutoona ndakamira panzvimbo 1 ende uyu haakwanise kuenda kwaari inomuza kuti iwewe chiita so nemari but yacho yatambotsvaga yasvika mumaoko make alright but hapana chaizobuda zvekuzoti azonoita sei enda kunoroora kana tatenga chii zvakwaari iyi waizi alright pane nyaya alright atange nenyaya yemota pane nyaya yemota yakatorwa nezimra and what happened motikari yakatekwa kunongwa nje ndobva yaendwa nayo ichitaendwa nayo kuZimbabwe ikasvika pabhodha ikatofambirwa mapepa ese ende motikari yanga itori mabhuku muzita rapresident yanga iri motikari yanga itori registered pazita
rapureza akatosvika pabhodha dzinge vakaclear zvinhu zvese zvaida kuitwa vakatodarika pabhodha vakunosvika mumasvingo ndopavakasungwa ikoko. Nyaya yacho inonzi mhosva ndeyekuti munhu anga ari patip angasara kuSouth Africa. Then patip papakanyorwa kuti tsaravo of which vari kuti mutemo unoti hapafani kuwanikwa zita remuridzi webhuku patip hapawanikwe zita remuridzi wemotikari. sei patip panowanikwa tip haisi inenge ichiti ndeyekuti mumota ika imimi motikari yenyu muchida kusenda samunhu muda kuti munhu aende nayo Zimbabwe odzoka imimi munotosara kunoku monyorera munhu muitisira munhu tip. But inini motikari inenge ichitozikanwa kuti motikari yashanya. Inini pandakaenda nemota inini tip yakatonyorwa zita rangu ratonyorwa patip. Saka isusu tip ingori what is the abbreviation ya tip? Inonzi temporary import warora yekuti tukupa that tukupa mota yako nguva yekuti ingo ufambe nayo munzvimbo munyika yeZimbabwe though it's a foreign car and ndo saka iwewe kana utopinda nemota yako unotopuwa tip unotoaplya tip pabhodha pepe yotoiswa muzita mako but patip panongoda kunyorwa zita remunhu arita se ari kufamba nemota. And if the car is South African registered, yes, but unenge kufanira kunge une permit. Saka kana usina permit iwo manje haukwanisi kuisa zita rako patip. Yes. Pamwe tip I think what happened is tip yakatogadzirwa zvakanaka mukomana akatobuda but pamwe pane yakazogadzirwa yekuti mukomana afambe tikadaro ndo zvinoona kumeka sense. So in either way papasina permit ndo yakashayikwa pazvinhu zvese izvozvo panyaya dzekuzotengwa kwemota kana kuti pane munhu ari kukwereta munhu papasina izvo. Papasina motikari yayo yakatobhadharwa zvakatonaka. Takatoitengeserwa nefesi yedu mwanonzi liberty kutya. Alright. Ndiyo yedu vanosimisa mawindi zvekutodaro. So mukomana anorwa matracks from Durban to Zimbabwe toirira naye zvekudaro tiisena plate. Saka maida kuti noita sei mota mufesi chakatika ndechekuti ndinakatoonesa anonzi liberty kutya kuti ashamwari iwe usikuona mukoma havana motikari yekufamba nayo haindi zvanyanya vanhu vari kutaurisa wadii watipawo motikari yako tishandise bcause motikari yake inenge yakapaka iya ndingachingorwa matrack ndikaona munyengerera ndakatomunyengerera kusvika atotaura kuti alright boy wamana motikari ndakutengeserai. Vatotipa motikari ndovandatogara nemotikari kuno kupresident vari kuZimbabwe tikashingirira tikabhadhara motikari zvese zvikaperera handi motikari yazoita se yazoenda Zimbabwe. kuZimbabwe maida kuita maida kuti nanaye zvachose kana kuti yaingoenda ichidzoka tatine mamwe mashows anga ari kunoku saka taida kungoenda Zimbabwe titonoita zvatinoita nemotikari iyoyo todzoka futi nemotikari iyoyo motikari yangopuwa kana 6 months kadze uku. Saka motikari haina kupinda muHarare haina kutosvika kuHarare haina. Saka yangobatwa yakadzotswa kubhodha kana kuti yakamba yabatwa mumasvingo. Motikari yakatobatwa mumasvingo ikatovharirwa imomo. Tsana nhasi ndo maichiri masvingo zvekuti pane show yatakaita kumasvingo yatakazoita accident tichibva kwairi pane nyaya accident kumasvingo patakaita show kumasvingo izwa aiwa iyi ndeimwoyo tatatohaya tikaenda kumasvingo tatatohaya tichibva kupi kuHarare. Saka takatopinda mumasvingo tikatoona rimwe timu rinozivana nevakomana vezimura tikatonzi handii munoona vakapaka mota yenyu tikatoenda nevakomana zvicho hatinokwanisa kutopinda mukati but takatoona motikari itori mwende dzakawanda mune mota dzakawanda dzakabatwa dziri. Saka vari kuti chii kuZimura vari kuti mota inofanira kuita sei? Motikari yakatotsakatika kamudarere hapana zvavataura kuti mota ngaibhadhire juti kana kuti chichini. I think vanhu vaya vakanonokerwa vakati pavakabata mota unofanira kungoita action nguva iyoyo but vanhu vakavarairwa andiu kwakudiwa 3000 US which ndo pakapera munhu wese pawa kuti padiwa 3000 US. Saka 3000 US tikaiunganidza tikwanisa kutotsvaga imwe motikari. Unokwanisa kutsvaga imwe mota
ari iye akano hapana chaibenefit nothing hapana chaibenefit. I think zvakatoitika ndizvozvo kuti patip pakanyorwa zita rahwindi asina permit chete ndo asi dai akafamba netip remunhu akamupinza akadai pasinoita dambudziko kudai akafamba netip ka zvinoanokumanaudza kuti chamwana tip ndera Lenny but Lenny hapo andi unokunzwisisika andi than kuti izvonzi tip ndira but iwo usina permit manje. I think ndo pakaita dambudziko. Alright, because the problem vanhu vaida kunzwisisa kuti chii chakanazoitika panyaya yemota because nyaya yakatora time ichitaurwa nezvayo and then pozoya mota yeaccident what happened because takazonzwa bonzi Hwindi is on the run atsvagwa nemapurisa nenyaya yekuti haana kubhadhara mota yakati accident nayo anzi angobhadhara 1.3 kwasara 2.7 anotombobhadhara. Alright, what happened pamota iyi? Chakaitika pamotikari iyaya motikari ndo yataishandisa maraundi isati aita muzimbabwe mashozi esati akaita makasiyana siyana apa tange iri kuhaya taitoyaisirwa nemwe mudhara wedu so so motikari yange iri kuhaya Hwindi Black so vanhu vakawanda anoiziva because takatenderera nayo zvekudaro saka takati chibva kumasvingo ndopayakaitika accident iyayi zvakaitika munhu ese akazviona. Saka muridzi wemotikari akaonawo problem yaitika pazi accident vanhu vakakwara chii saka akabvangorerutsira vanhu akati chimboporai then tozotaura kuti totangira ipapo. Saka takazonge munhu wese apo ndaro ndo pakazouya akati omana ini motikari yangu ndikuida mungondipa mari yakati ndaro yatinga itoda almost 3000 US kana ndisingakanganise. Saka ndobatotora motikari iyaya ndobatoisa pamba pano papresident akaziramwira vanhu kuti michiona zvamunoita nemotikari iyi ndozongoda mota yangu. Saka vanhu vakatsvaga vanhu vanotenga motikari dzakaita maaccident dzazi kuna vanhu vanotenga motikari dzakaita maaccident vachida maparts ndo vakatsvaga dzingwaniwa vakabhadhara 1600 US motikari iyoyo. Ndoba vangotora mu 1600 US iyoyo vavaendesa kumuridzi wemota motikari yendo vaenda. Saka isusu hatiti vakabhadhara which means sati wabhadhara vana mari yavo yavati vadi mari yavakaendesa ndo yavakatengesa motikari handiti. Then pakudaro I think vari kunzi vanga vasara ne 2 something yavafanira kubhadhara pamusoro pei 1.6 ichi yatengwa motikari. Ndoba vatorerutsirana I think vanhu vakatoendesana mumakoti vakanorerutsirana vakanzi vanonge akapuwa 4 months vachitobhadhara mbichana handiti. Then 4 months dzedze dzakadarika ende anga akatosununguka pakuti vanhu ngavandibhadhara mbichana zvamawana izvozvo but hapana vanhu vakabva vatonyarara. Takaita accident ino August last year tadatopinda mugore but apa mundara iyi asatambopiwa kana 50 US aiziva mundara. Saka apa paangazotsamwawo nguva yacho yareibesa. Saka nyaya dzacho it seems like vakomana paidiwa kuti havana kuenda apa vana vasikupa munhu update kana kuti hatina mari chamwati kutsvaga vangonyarara. But iye ari kuti chii nenyaya yacho? Iwo ndo waifamba naye ndo right hand man ari kuti chii nenyaya iyo? Ada kubhadhara here kana atongoti ari kuti zvakatorova ndikoko? Una chii kubhadhara nini amana mudhara kwa last year August ubva watadza kungoendesawo kana 500 ngawanzi iyo yamumchana zvaunokwanisa izvozvo kana unotomboomesерwa. Saka munoratidza kuti hatina kuita mari kubva ipapo kusvika nazo yekuti anogona kunge vanhu ava vakasiya mbijana but iwo hapana kuita mari yekuti vangomekawo sure kuti mudhara kana kuti pamwedzi yatumbiwo kana 100 Lenny. Right now ndafunga pane nyaya yakabuda futi panyaya dzipamakanedzana and uchiti wewe mama akarongana anzi pakaita accident iwo wakadona mazino here and then mukuru akati achakugadzirisa chichi aiwa nyaya yakabuda handizo ndiwaitaura yakatotaurwa nepasiri chii chakaitika ndisindaitaura nyaya yemazino paaccident paipa ndida kukwara kudarika vanhu vesango varipo which accident aisi kuti ngablamana because inenge isina urongwa accident aiwa hatisi kuti wakamublama kuti accident yakaitika sei but kuti maybe kushanda kwamaitana iwo wakati munhu akatozotadza kana undingotengerana mazino zvawo amene pakatotaurwa figa inenge 1.6 here so makamambowirirana here kakuti waingofungudzwa kuti sezvo munhu wandaifamba naye achangofunga kuti wangoega ndita se
Gandimugadzirisire pakadai so. So namukuza kuti isusu maitira taita zvinhu zvedu ka anga angori elove yekuti hatiudzirani ndoida kuti mumwe wangu angoonawo zvimwe ega ndisina kumuudzira kuti atidai so saka mavani ende imwe nyaya ndeyekuti mukuona zvakatoitika kuti pamazino ipapo ini zvangu handina dhenja nekuti anditengere mazino nyaya yakati inotonyanya kundibata inini ndeyekuti pandakaita accident pandakazorapwa inini pakashayikwa mari yekuti tirapwe kwadokta nditi ndo paita imwe hama yangu inini yakatovolontiya kuti aiwa tikakusiya wakadaro mina tikupei mari muti murapwe then kana mazopora mashandawo muzondipawo kuti mbichana muchana anditi so ndikapuwa mari ndakatopuwa inenge 500 US yandakashanda yandakarapiswa nayo inini hama yangu ikanditi kana wapora iwewe uzotipawo chi mari mchana tikatoenda kwadokta ndikanoitwa zvandakaitwa tikadzoka ndikationesa president receipt yekwadokta anditi vanondozviziva zvese vatozviziva ndatoenda padei ndakatotanga kuenda kumpaka waonesa ndatosvika ndichibva kwadokta vari kuzviziva vose zvaitika ende havana zombotaura nezvazvo havanei nazvo kuti ini dei ndaitowanawo mari inini ndaitotora kana pamari yangu ndinobhadhara yangu chi hama yangu iyai saka all right guys, this is Lenny Junior Lenny ex manager wa Hwindi president guys ex right hand man wa Hwindi president and achi explain nyaya yake yakaitika kufamba kwaita nemukomana and pane nyaya yakaitika ye issue yekwa Chihera ni pakaita video achifona so achitaura ne I don't know kuti ndiani atenge ex wife yako here kuti girlfriend or what meno akataura nyaya dzawanda dzokuti Lenny aizoita rowa madrugs kuti aikunosvika pakuzviitira tsvina watu chimbodosinoenda kuti madrugs apairova mukoma wangu ndepapi je imhando ipi yekuti unosvika pakuzviitira tsvina sadaro ndi ex wife wangu but zvaitaura zvezveka ndizvo kunyeba kamutara zvaitaura munhu yayo amene kuti ndifana kuiexplaina nyaya yacho tinotonzwisisa aifonerwa nachihera pafoni alright tinotonzwisisa kuti madrugs aya mairoswa papi mukoma indigenous anyeba zvo zvaitaura anyeba bcause munhu wekuti ari kutondirwisawo saka anoti kuti pandiri kutopiswa inini kana kuti ndikatonzwa kuvanhu vasiri kundifarira inini ndodzei chida kuita shamwari dzake idzodzo amene kana mari azonzwisa zvandikutaura asi zvokuzviitira tsvina waisaita zvenyeba chihera ndiari kuurisa here aiwa inini munhu yatagara atitowirirana nani nemusikana isu taudzwa connection yepana Chihera akazoziva sei kuti uyu hatitsikuwirirana izvo kuti azofonera uyu ndovantaura kuti mukona chimudara vanhu vasingandifariri inini vakandivenga inini vakabatana ipapo apa vakatobatana Chihera nemusikana wayo vagara vatomboziyana vanambobvira vataura vese but vakatsvagana nekuda kwenyaya yangu kuti Chihera asi kundifarira musikana iye asi kundifarira vakawanda vasi kundifarira ubva vabatana voita mafriends because Chihera naHwindi vanenge vane connection I think ukona pops yekunge tichinetsana naHwindi isusu yakatotanga muprocess yeimwe shop yatakamboita kuna naChihera izvo zvinotanga nhasi zvazvatowanika time vanhu vachidhonzerana saka mwene mwanga ane vake kuside kwake zveshuwa Chihera anga ari kuside kwauyu ende Chihera anenge achingobhomba inini pese ipapo right guys mazvinzwira guys kuti ndo that's what happened between amene atanazotsanangura zvinzwisika why uyu akafoderwa Kismo because Kismo indomziya pamadrama nekunaiza boom she was someone angatone figure kunaiza boom but takazokunzwa unzi Junior Lenny ichitange pachitaurwa nezita rawo the other one actor anonzani Blackie yes I think itona uda unzwisa kuti Blackie Kismo Naiza boom zvafamba sei alright unyaya kutanga ainyaya ndifana kuti vanhu vainzwisisa handiti totoziva akataurika for a long time but ini anambobvira
ndatoroka na side rangu ndapana chikumbowanzwa kuti mutaura chokwadi sezvo inyaya yakatrenda ndakaiona iripo yakazara muYouTube just say Junior Lenny and Black Naiza boom dzinotobuda maskandara achona akatotrenda for long time chokwadi ukona chi indadanana musikana ndadanana naye inini ainzi Black yes anomuziva ndiwo andakatanga kudanana naye zvekuti ngeta kutombogara tese chitori muserious relationship yekuti kana even pasocial media maplatforms ake chaiwo neyangu acho taingopostana loud munhu ese achiziziya but inini mind asingazive kuti musikana anonzi Black uya anokechesa ndakadanana naye ka mukoma wangu ndisingazive kuti munhu anototi kana ndisiri paari anotoenda kubhawa kunochekesa inyaya yekuti isusu hatisawanibhawa hatiwanike kumabhawa zvekudaro everyday tingatiwanika kubhawa kana kune show maybe saka ina anoziva kuti musikana wayo anokechesa tatiri muserious relationship yekuti hapana munhu anga asingazvizive kuti ndikudana nemunhu iyeye wese munhu aizviziva ndikudana nemunhu iyeye then one day tatine show panonzi patanza muchitungwisa ichitungwisa ndo areas pataigara ana Black wayo ndo areas ravanogara ikatoenda padeni pake tatine show yanga iri yaHwindi President naGift Amuli patanza ndo vandatoenda ndikanitora mumwe wangu padeni pake Black ndo vandavana ichi kushow patatine show kuyakuya tichitondandara zvedu tichita zvatiri kuita then musikana aimwa wawa zvekudaro anotomwa zvekutodaro chaizvo zvekuti kunda isusu hatisati tomwe doro idzo saka musikana uyo anenge akati isusu tabhizi ukozi isikata kushoka pane pangu patozoitawo bhizi ine ndakandazviona kuti munhu yadhakwa pandaingoti hapana ari padhuze handichitabva naye padeni ende munhu wese aruziza kuti munhu ndewangu but ine handizive manje kuti munhu yanenge achitotengesa anenge ari pabasa ndatozoziva ipapo saka isusu show yapera ndakutsvaga munhu ari kupi handisi kumuona ndatenderera foni yacho hasi kudaira then paakazodaira foni anga akadhakwa zvokuti anga asitomboziva kuti ari kupi aizva zvondakatodaira papo ndikati yelo uri kupi sha tiende padeni handichitabva newe padeni uri kupi akutovunza munhu ari pasaidi pake shamwari yangu kuti naiwe tiri kupi murume na3 am aizva mudari murume yalo vatondaira saka ndiri kuzengeza 2 saka kuona kubva ipapo ndopandakatozonatsobatanidza nyaya dzandaiudzwa nevanhu kuti munhu anokechesa which means ndakamubatawo redhanded yekuti akatokechwa pashow ana anaenda naye akatoenda akasadzoka uyu ndo ex-wife yako ndiye Black uyu ndakatanga kudanana naye wasikana kunaiza boom manzwisisa then inini ndakarwadziwa neiye akandiita iyoyo kuti munhu anga asingatodzi kuti anokechesa ka pesa ndichitobhizi kutoposta ndichitodza hama dzangu kuti chimoko ndisingazivi kuti mubva wanenge achikechesa ndakarwadziwa mudara maiziya unongoiziva peni ndakarwadziwa saka ini murwadziwa kwangu ndangofungawo plan ndarwadziwa kaini ndakufungawo plan aiziya ndo andanonyenga shamwari yake musikana anonzi Kismo manje okunaiza boom wandoshanda naye wadi wenona dhafu ndanonyengani Kismo wemunaiza boom wanoshanda naye ko ndaida kurwadzisawo uyu ndara kuti angasingandiudze kuti anokechesa pesa apo saina vanhu anodanana ndo vanhu anonyinga Kismo yaya ndakatosvikirawo vachitonditsvaga wana Kismo vanenge vanga vambotorerana vanenge vandotorerana maprincipa zvinhu zvavo ivo maitiro avaiita kumashure besides inini vanenge vaitotorerana saka Black uyu ari kunzi akatombotora mufesi uyu musikana anonzi Cleo wekunaiza boom ikoko yanga iri shamwari yaKismo saka Cleo yakabva arongana naKismo kuti ngatitsvagei boyfriend yaBlack because Black akatitorera paipa vasikana vaya vanga vatori bhizi kunditsvaga ndiri bhizi kuvatsvagawo ndo vatazoita sei ndo vatava tasangana saka nyaya yedu iyoyo vada kutofinhirawo Black panyaya dzavo idzokutofiniirawo Black kuti panyaya dzani idzo pati manyaya yakazoitika maina Kismo ndeyekuti takazoenderera kamukoma tikapinda nemwoyo waiziya takaruka tatoita sei tatonyura naiye waiziya inga chichiplan choda kurwadzisawe but apedzisira tatozonyura saka iye manje anga kuita loud ani ana Black tichatoona tatova maenemies because ava kutozviziva kuti inini ndakudanana neshamwari yake inini ndandichita naye saka vakatanga kurwadziwa vanhu ivavo vakamboita sei vakaita sei so Black mwana wadhafu saka Black mwana wadhafu
pamadhiri api mdara epadrama here kanoti epadheni chete padheni ndo festival yadhafu iyo ndikuudza saka alright muridzi wenaiza boom ndiani anonzi director Naiza boom amuzi here director Naiza boom asiri solo vana solo mawekazi kamgoma vanoshanda alright tisimbobate papo vanobhadharwa here vanhu aya kana vanongoita so ngatimbopedzei kuexplaina nyaya yakismo alright maiza mguru nyaya yakazoitika panana kismo ndeyekuti vana black nana Dap nana Solo ndiwo maseniors ekunaiza boom kismo anga mubati anga akauya manje anga ane tumakore but tumakore akanenge angangori 2 or 3 years but vamwe ava ndivo vakadhonza nechinhu kubva kudhara saka vanhu vese vakabva vatsamwa bcause black ndisenior chi vakabva vatsamwa kuti kismo atorera black murume ndobva vaenda kuna Naiza boom kumurungu wakaudza murungu kuti mukona inini zvangu isusu zvedu takusiya basa kana imimi mukasiya chi uyo ari pabasa panapa because akatorera black murume saka Naiza boom akangosara asina choice because angaregiwa na black nana Dap nana Solo achienda ndobva atongodzinga uyo basa kismo abva adzingwa basa kupi kunaiza boom then inini ndindatokonzeresa kuti munhu adzingwe basa zviri pachena izvo saka inini munhu woti atagara takutodana nazvo kutodaro ndabva ndangomutora andagara naye padheni achaenda kunaiza boom ka ndakugara naye padheni saka takazinge takunetsanawo zvatakanetsana asi pane mwana here hapana alright hapana tabva tangonetsana ukamunetsana nakatakaita tikasiyana ukamusiyana ukatakaita so iye zvake akatsamwa nekakusiyana kacho katakaita kamusiyana anokatakaita ana kudi ana kufara nazvo saka munhu kutoti anotondiita enemy yake zvekudaro saka pandobhombwa pese anenge aripo anotomeka sure kuti atoatsvaga kana asina namba dzevanhu ivo anotodziwana right guys kismo akapinda panhau yanyati aiwa ndikuti zita zvaro zvimeans patone dambudziko pazita right pane nyaya yangaida kubvunzwa kushanda kwamakaita nevamana nevaran dry music pana DJ Peboskangi na Striker aitaura kuti vakashanda nemi for over 12 mashows apana na scene rakabuda amene kana muchikwanisa kuexplain kuti scene rakabuda kwavari ivo ndo vasinopiwa mari handizive kuti ivo ndo vasinopiwa mari kana kuti but maitikira ari kuita nyaya yacho ndeyekuti ivo havana kubhadharwa kana cent sezvanambokuudza ipapo tisusu mashandiro ataita namukoma ndeyekuti tikaenda kubasa towana mari yatawana kubasa ikoko inini ndindozopa mukoma mari yese yandaindaningirika tinge tashanda ikoko wedza ndaitora pagedhi kana ndaitora kuna promota mari yese ndoendesa yakakwana kunani but inzwa leni iwo ndoitora nevanhu handi iwo ndoitora nevanhu asi uyi ndaitora nevanhu muona kana nevarandira music payakatonge chinzi takusangana nayo takushanda nayo ndindaitaura nawo kumana which means wakumana they were expecting money from you president so kuti kana president vakatozongoona timu yatongopa ground vanhu vanotoita zvinhu zvavo mukempton park vagara vanhu vatori nemovement ravo ravanga vachingozviitira besides kuzoya kwedu kwatakaita isusu saka vakomana inini sekuziva kwandoita mukoma munhu atori addicted nekurekodha munhu anongoda kugara achirwa mangoma studio iri pasaidi achikuita sei achirekodha saka inini mafyawo rakati vakomana vane studio yavo but vakasununguka kutora masini estudio yavo ubva vamaunza muloji matichiita marecordings edu imo tichirwa maweeks tikawirirana vakomana vakaita sei vakauya but yedu zvemari patime iyoyo hatina kuzvitaurira hatina kutaurirana zvemari so takatanga kugadzira mashows isusu tatakasiya DJ kuzimbabwe so takatangoti producer Skanks ndiyakutoproducer ndiyakutongoita chi DJ anditi then pari panyaya dzemari Skanks na president vanga kugara zvavo vachita vanhu kuti vakatopindirana vakawirirana
zvavo paraundi racho iroro rataitoita iroro. So ini president wakazondudza kuti skanks akakwandira achida kuda mari wapedza show. Ndo ndaenda kuna mukuru because ndiye ndokwaninaendesa mari yese. Ndo ndaenda kuna mukuru ndikanoti varudiwa mari yani yakuskanks akaridza nezuro. Iye mukuru ndobva ataiwa skanks ndomupa mari chi ndomupa mari ndega nezuro ndakatomupa mari chichichi. Imimi nyaya dzakuskanks kana mangopedza zvamaita itai zvamunoita ini ndindopa DJ mari. Alright, iwo wakazodzokerera kwakumana kunowadza kwakumana hanzi nemukuru imi munonangana kwandiri kana makuda anything. Ndakadzokera. Ndikatovaudza because ngini skanks akatondituma achida mari. Akatanga kuya kwandira zvingudza pamwe ndinayo. Akaya kwandira achiti amukoma takaridza nezuro dongotsvaga uchi something ndikati ina nda mari iri kunani iri kuna mukoma ndokatita iendesa. Iye paangasingadi kuenda ikoko. So ini ndakabva ndatongoenda kuna mukoma ndikati skanks DJ ari kuti adowa mari wese. Wakati aiwa chichi mari ndakamupa nezuro zvikazoda inini ndovananza ndisifana kutombopindira panyaya dzekubhadharwa kwa DJ. Alright. Inini na DJ tikufanira kuzongowana mari ka zvakafanana. Kuti mukuru anditotora mari toendesa kwari. Zvoti paanondipa yangu ini chisha changu chanenge da ndipa inini. Arifanira kubva pa nani? Na DJ. Because ndikutanga tushanda izeti. Asi vakapiwa here. Vakomana inini vachitaura nini vatawana kupiwa. Alright. Ndokupataridza kunzwa chitoto kumana varuta vanopiwa kana cent. Ende nyaya imwe yakatoitika futi ndeyekuti plus pari kunzi pane 2 mashows avakaita iwo. Ndozvandautsanangura manje kuti vakomana vakaorganiza 2 mashows. Yekuitbank nekunew lands kunonzi Tropicana kwakwe. So isusu kana munhu akaorganiza show ndara tikati tirati tiorganize show handiti nemi imimi munoita sei munotsvaga venyu wedza venyu kubhadharwa kana kubhadharwa mugadzira maposters enyu muita sei muri wa marketing tere show toita show totora mari pagedhe imimi makabudisa mari yenyu maposta nechi motora ka percent kenyu artist otora ka percent kani even zvikanzi windatora 80%. Wese vanhu vamanya pa ground nema DJ nema vanhu vaita marketing upo 20%. Pane chakaipa hapana. But ngoma vaizoti vakawana mari vobva vangochikwerera mumwe. Kana yazochorwa mumwe yakunetsa. Inini ndikuona kunge vanhu uzati chimwe nyaya ndeyekuti vanhu vaizonisa blame kwandiri. Isusu tikutoisa blame kwamuri mukoma wangu just because imimi ndima ireceive mari. Pamairisiva mari mareceive 10,000 andi maitozva kuti 20% i 2,000 magara maibvisa moisapo andi moti 8,000 moti mukoma iyi ndo yedu yatawana iyi tapa wakomana andi handione kuti paita dambudziko kana ende nyaya yaiti ndekuti inini ndandisingakwanisi kuisa decision ekupa fanika ikupa munhu mari. Okay, hatingotaura kuti hapana decision yamakwanisa kupasa. Inini handikudza kuti ndaiva right hand man. Right hand man munhu wekuti anotomhanya uko odzoka achibvunza kuti izvi zvinoita ika kuti azviite todzokera futi. Because I remember ndakambokuapproacha mano ndichida kuti mukuru auye kupodcast and ukatondiudza kuti kana pasina mari hapana zvatikuita. Ndaunzwisisa kuti zvafamba kuzi mundasi kutora chokwadi kune ungotarisa kuna vanhu vanofanira kubhadhariswa zvimwe zvinhu kuita zvimwe zvekuti zvitobatsira kuti isusu tese zvakanakira imimi zvakanakira chi munengaita saka imi pamunondi approacha like pamakatondi approacha imimi muchitaura nyaya yekuti mukuda kuendi kupodcast inini ndakaenda straight kuna Hwindi ndikati ndarata kuda kuti mboya kupodcast timbotaura kuti tingasataura zvemaweeks vakataura mari wakati kana ani mari toita zvari kuda is danger dzokera munomudza kuti parudiwa mari pandadzika kwamuri ndikati mukuru anzi parudiwa mari saka nyaya inotozoitika ndeyekuti iye gogwana gona ngatopopota kuti ai unonga ndikaenda kupodcast kwa vanhu mahara here handizvavo zvingabve papo but ini handizouye kwamuri ndichitaura kuti president wanga achipopota kuti nyaya mutaura iko ndotouya kwamuri ndingoti amudara anzi panodiwa mari handizvandakaita. But imimi maigona kutojaja nyaya iyo kunge inini ndindatokuvharirai panze kana kuti inini ndikuita zvemusoro wangu. But haina handipana unazondijekera just because unoona zvakaitika leni inini ndakataura naHwindi and
because pekutanga ndakasvika ongo wasipo ndakataura naHwindi akatoti abo anytime mangondiudza toita diri handi pandazodzoka pechi2 wango wapo handi ndiwo ndopakazondiudza kuti pari kudiwa mari so handizoti waikavha here dhiri remukomana saka mukomana aitiraya kuzvichenesa achikusiya uri pa ndive ndozvaitoita ende straight ndozvaitoita kuti imimi kwamuri vanogona kuekta chi vange vaita kunge bhow but vakatipota kusiri vananga vachitotaura chi rapu zvokuti imimi munotovenga munasiriye muchitomuvengera mara guys saka nyaya ingoripo chete ndeyekuti mukona chi inini vanhu vakawanda vakatondibuka nekuda kuti vanenge vachifungidzira kuti ndindakaita zvinhu zvandisina kuita anoaibata mukuru alright ndofungidzirwa ndaita zvinhu zvandisina kuita right pane chipangu kandibata kuti pakaita show yana libo tatiri mucampton park ndo vamandibata mukati mukuru toti president wazongowewo wasimbisewo show yevapana ndikakubvunza kuti pane mari mukandudza figa yamakandiudza nditi ndo vandadzokera kwendo vanainona mukuru vanotaura sezvazviri ndobva vadi wabuka ndobva vatondipiwa ndakatobva iko kunditange ndichamhanyiswa bcause ndakanzi iwe usauye kuno kune zvimadhiri izvi zvekudhako but inini ndeda ngusvitsa shoko sezvariri ndikazoregedza kutaura manje zvikazobuda mangwana zvinhu ndakaregedza kuti pandakatongodzoka kwamuri mimi ndikakuti mukuru zvarambwa zvemari yamukutaura imini anoda kutombokudzai zvakawanda ndangoti zvarambwa so inini ndine chitokavhiridza chi ndichitokavhiridza munhu asingazondikavhiridzeko right pane nyaya I think nguva dzedu dzinenge dzaenda kure leni andi pane nyaya yemashows chadoza ndikuti semukuru asingawanikwe pamashows especially pamabig shows like rich and famous mashows akadaro because inini ndaifutofunga kuti kana kuti rich and famous ikaita show muno muSouth Africa Hwindi is the first person kunga ari paline up because why we never saw him on that stage. Yes ine nyaya iyoyo kona chi nyaya iyoyo vanhu vanotongozvipindura vega kuti nyaya iyoyo iri kuitika just because management yake yakadhagwa vanhu vanakwanda ndomaonera vanoita but ndakuda kuvaudza zvinhu zvechikonzera vanakwanda vanofunza kuti management ndo yakaita seyakadhakwa ndosaka Hwindi asi kunatsoonekawo pamastage mahombe nechinei but inini taitoda kuti mukuru apinde because kupinda pamastage mahombe kakuya nyange ukanowana mari shoma zvine zvazvinoshepa chi zvinoshepa zita rako so zvinotozoita kuti iwe zvinhu zvanotirai kuda kuita wegaka zvinotoita sei zvinotobuda because kune mamwe vanhu vanenge vachida kubhuka kunze vanenge vasingazivi kuti artist uyu anoita zvakadika zvofamba sei vanongoenda paYouTube woenda kumamain events mabig events ari kuitwa acho kuti munhu iye ari kuwanika here vanosvika siku nyaya inenge ichiitika ndeyekuti madhara edu chaiwo rich and famous waise big up rich and famous ikona mudhara uyu ane loveness ndokuchitungwiza atori padheni zvokuti tingadai muri pa-first line up waise but nyaya inikunetsa chiri ndeyekuti vanhu vano-overchargwa vanhu vaichema nyaya yekuita sei yeku-overchargwa vana mudhara ndo pakapesana nyaya vano-overchargwa ndo nyaya chete inoita kuti chi vana mudhara bcause vana rich and famous vanoita mashow avo ane mabig artist saka kune mamwe mashow ekuti unongoonawo wega kuti ndikapiwa kamari kandapiwa pane zvazvakakoshera zvokuti vanhu vakaona chinhu ichocho chatotanga kubatwa netimu rakawanda sakuyakuya kunoendwa zvafanana nekucity sports kuchienda saka mamwe ati takawanda achizoenda kuya kungoimba mahara bcause achibva paipa zvinezvakumubetsera saka vana mudhara vana rich and famous zviri kuti avatomboaprochewo vataprocheka vakati aprocha kahobho chaicho ndogonukabvunzawo kuti kana muchiti vanhu vari kuoverchargwa kuri kuSouth Africa kana kuti kuri kuZimbabwe techimboyanzotaura zvemari unataura mafigure please munokwanisa because unoziva kuti chi right about taura kunge tine mamwe mapromota ari kuda kana kuti mogona kutiudza kuti mimi
dhiri rachona muri sei mimi because tine vanhu vari kutoshungurudzika vanenge vachitaura kuti why Hwindi tisiri kumuona apa why tisiri kumuona apa why takatadza kumuona apa chii chinenge imbori nyaya yekuti muri kuda mari. Aiwa kana tingati edu ari kuova chacho ngatingoti mukoma vanodhura mukoma vanodhura kukwaya akawanda ari kutadza kubhuka mukoma kuvaisa pamamain events ane vamwe vanoisa just because mukoma vanodhura. I think ndo anza chaiyo yekutoti nyange izvezvi tikatofonera Richard Famous anotokuudza kuti kana ndikatenda machatsa angu na Richard Famous kahoboka akatonge achiaprocha vachitoda president pamabig show but vakatadzawo kuti ase kuwirirana nemafiga etawo. Alright, but alright, kudhura kwakutora alright, atitoda kutaura figure but tingati plus or minus 20. Mutaurisa figure please. Mutaurisa figure. Approximately ukoma warutarisira kuma 20 but umana utariswa kuma 10. Imi mashows anoitwa mu South Africa munoaziya nditi kunoka kusi kuZimbabwe. Of course, yeah. There's no way kuti mune bawari kunazopinda vanhu 300 ipo pane one artist pachi. Sure. So I think inyaya yengoti mukoma vanodhura tonyaya ngombe mukoma vanodhura. Alright, mazvinza guys kunenge vakadzikisa price zvinofamba zvakanaka kana mudhara vanoshanda nawo. Mazvinza guys kune mafanzi aHwindi president anodhura maybe muri kuda kwaMutare muri kuda kuVic Force muda chanzi ari kudhura anodhura saka that's why asingakwanisi kuuya kwamuri. Guys right Junior Lenny ndisati ndapedzera newe panapa ndakunzwisa kuti how do you end up managing your weekend? Alright, ndakanonzwa uri kumanage ndiwo amanager wake. No, uri right hand man futi hanzi chigunduru chajewa Junior Lenny pane zvata achiva Lenny Lenny iwo uri kuona kuti iyo best friend yakakukwadzisa uko wakunoita futi best friend uko shamwari dzinosiyana autyera ukwara shamwari dzinosiyana ndara but I think sangazorekeza kuti shamwari nekuti ndakambokanywa neimwe shamwari but I think the best Lenny let me tell you something uona zvauri kuita is business and you are really good at it. Ukasaitora sebusiness and you end up wamaka munhu wese urubata ukasaitora sebusiness. Do you know kuti Lenny ndine maartist anoona approach ini and achindi mukuru tiri kumanejwa and in first ndisandatanga kuti ndomukandira contract paunongondudza kuti tiri kumanage ndongokandira ndotanga ndaona are you worth it and ndokandira shamari izvi ndozvandoda izvi and because business you are investing your time tomboti hapana sendra waisa but time uri kuinvesta time une mhuri une family inododa kuchengeta katotarisa kwauri and saka I think for the next person and wirira naye ingave contract yekusina basa but ngaivepo shamari nini yes whatever show that yawachaita I'm getting 30% and yangu yekuti ndaendawo kushonda ndofila kunganda kuzati ina namwe munhu andakambomanager andinaona but wakatomanagandakazvidzidzira zvekumaneja so inini I don't think kuti ndakatombosvikayawo zvekuti ndiri kufanira kuita contract inini handisanda kuziva kuti ndichiri kutobikwawo mudhara handisati ndatoqualify kunge ndiri manager but kana ndakuzofilaozoitawo contract 4 years for these 4 years ndandaziya Junior Lenny you've been an outstanding runner hachadi kuti mti manager but outstanding runner mudhara munotsika do mudhara yes big up to yourself man. But I think izvezvi mukadzi makunzi Hwindi mazotaurirana and inyorerana yepasi and draft yecontract and kuti shamari mukoma nga aiwa no with time zvinogonoitika kuti Hwindi agonofila kuti ndakaluza munhu ataitoshanda naye zvakanaka iwe unogonofila kuti taishanda tiri zvakanaka but what I'm saying is
nyorai contract draftai handi chamarika ininika ndiri pabasa handi isema pabasa pauri. So what's gonna happen is inini on each and every show I'm getting 25% and which means amunezana padhoo pako wakamira pakabuda 10,000 unoza 2.5 ndi yangu take home unogara kutoisa muhomwe ngoma pabuda 10,000 2.5 ndaisa muhomwe iye 7.5. I don't think kuti munogona kusvika pakunetsana sasa zvino zvamune makagara maudzana kuti ndizvozvo ndizvo zvezvo but inyaya yekuti isusu zvedu tatakavimbana mukoma zvekutodaro risina nambotaura kuti ationa nge mudara wedu saka zvavanenge vataura kazhinji kacho hativapikise hatambobvira tavapikisa pajeni yedu yatakenge tinavo. Alright. Aiwa inyaya yekuti I think inyaya yekuti maybe wangosati waziva yamamibvunza apa ndiyahulengende. Alright yahulengende and I think ndifana kutsanangura kubva pakusangana kwangu naye handiti kuti makazobvawo kuchienda kusei anozati ulengende pakaya kunoku I think imnara inyaya iyoyo mimi munhu tori neproof yakasara tine yakaitika kuti vana hulengende akauya namaster Leo and then vane mashows avaifanira kuita and then pakazoita kunetsana pokuti hulengende akazopedzai mamuba wafana ora chii chakaitika bcause vafana uri uchema kuti isusu takauya nemunhu takabirwa munhu wedu and then mashows edu akazotadza kuva successful just because munhu watati naye achiti back up haana akambabviswa patika. What happened? ndozvavakangokudzai ndo zvandakanzwa navo ayo zvekuti zvakabvapana venyu kamudara imimi vakakudzai kuti chii because vaiva pana venyu handimagara navo pajenero imimi vakakudzai kuti chii chakaitika kuti chii inini havana kundiudza vangoti havana zvavakatadzirwa vangotori vachiti munhu ayo inini havana kundiudza ndakanzwa from another source. Yes alright indangoexplaina kubva pacho ipapo vamwana vakauya kuno kuna hulengende handiti master Leo nalibo nahulengende nemupana wanga wainaye wanga kalaina mashows avo I think kubva kumesina. Yes but mashows aya vanhu vainge vachiziyana nemapromoters kana nevanhu vari kuorganiza mashoga ndilibo namaster Leo. hulengende tinganga itori first time yake kuya kuno ende hulengende saka pazvinhu zvake zvese aitoita zvokunzwaona nanamaster Leo because anamaster Leo ndo vari kutaura nevanhu vari kuorganiza. hulengende seems like angouya wakaberekwa nanamaster Leo anoona zvekuti sanyaya yakanotanga unoitika ipapo ndeyekuti mari yasvikira kumaoko analibo namaster Leo anything chavanenge vaita then master Leo kalibo ndiye anozotambudzana anotambudza libo mari otamudza uyu mari saka ipapo ndo pasina kuwirirana chete pakuti uyo anga asingachapiwe mari uyo aingonzi mari hapana neshow yatoitwa ikatoita successful munhu isachiona obva udzwana namaster Leo kuti mari hapana. ini izvozvo handina proof but ndakatozonzwa naye direct vanhu ndobva vatanga kusatonzwanana zvekutomakana chaivo chaizvo amene pamuitano vaita zvinhu zvavo zvekuti vakatombokandana zvibhagera vachibva kupolokwani vamwe vane show polokwani vachibva kupolokwani vachienda kubreds zvekuti vari murodhi kubva kupolokwani vane zvinhu zvakatadza kunzwanana panyaya dzemari vakatenge vakutokandana zvibhagera libo nahulengende zvekuti motikari kunzi yakatopakwa pasaidi inde handiri kujobheki pandakatofonerwa naye hulengende achiti ndakurohwana namaster Leo akundirowa kuno ndikatofonerawo master Leo atanga libo aifamba namanager wake in the other one hulengende asina munhu anaye I think asati ana manager I think manager anaye ingori nyaya yekuti iyo aida kuuya nasomeone nankusvikanzi aisauya namanager but aifanira kunge ana someone wake wechitu but vakomana vakaita sei vakati aiwa usiya vanhu hatitoda vanhu mari transport haisukwana ndo masariro akaita munhu aifanira kuuya nahulengende saka panenge pakazoshandiswawo advantage yekuti uyo ari yega animugona mari iri kusvikira kwavari apa iye agara ari yega hulengende saka anga mari dzakuuya kwaari dzimwe zai dzisingameke sense nebasa rinenge raitwa saka akazongouya kwandiri akandiexplainera kubva pavakatanga kurwa akazongondiexplainerawo kuti ndo mamiriro akaita zvinhu ngoma ina ndakana mari but basa takaita sei takaita ndovaendaenda ndikanoudza president ayo iwo wakatadzira kumbotora libo kuti libo uyapo hulengende ari kuti so
iwo uri kuti chini kuti kana master Leo zvayo kuti master Leo ndevangu wese zvekutodaro ndevangu wese zvekuti inini ulengende akatouyana nalipo inini andisina mubvira ndalingana ulengende kana kuzimbabwe chaicho but ndakatomona auyana nalipo pafavor lodge pepe so inini vaitova vangu chaivo ndivana lipo namaster Leo ndakatovatora zvishuwa pasaidi ndikatovabvunza kuti master Leo chichukitika master Leo akabva explainera side rake uyu andipawo side rake saka andinoda kuitongawo nyaya yacho because chini ndinofanira kunge ndichiita sei ndichitonga saka ndakazoteererawo chichemo chaulengene because isusu tatanga kuwiriranawo zvedu pangotamba tese ndanzwa chichemo chake chokuti akurwadziwa nekuramba achishanda nevakomana nezvaanoita handiti oba ndiana ndikanoudza president because isusu tatagara tiri zvatatichiita napresident tatagara tori nemashozi edu isusu atatatoronga ematuwa aya then mukomana pakaine problem yake ndikapirawo president vakataiwa chidenja ngatitei basa vai matomuedha pamashozi ese atiri kuita dzeshuwa takaedha mukomana pamashozi ese nemamwe atatisina kutombesa picture rakeka but akatoenda kanoimba kujimstein ndizvo kastrike kujimstein ulengende anga asiri paposta pandakaenda naye pafavor lodge anga asipo paposta takaenda naye kudurban yanga iri 1 show yanga ine picture rake tikadi patakaenda naye ikoko ndichitowirirana zvakanaka ndaida kubvunza kuti makazomubhadhara here ulengende pakaipa okay ndaida kuti saka uyu master Leo side rake rekuti chii because matimimi makazonzwa paside ramaster Leo mukanzwa raulengende but matiudza raulengende what was the side ramaster Leo? Master Leo angati aitanzi ina akangondiudza chititi ulengende ari akusaisa libo chichi akutoita libo ngefani here ona kanyaya kacho kanyaya kacho ndeke kudhonzerana waiza dzingori vaingodhonzerana zvaizvo kuti amene kamukinzisanya ndikutaura kuti mudara mune 2 artist mimi hamunayo motikari menyu vanogona kunge vachitopisa vese vari 2 vari palevel rekuti vanogona kunge vakatotori rimwe chete waiza imimi muna libo naulengende motikari menyu mudara munoridza masongs api anonoridza Jabres aiwa vanokumisai bozi maartist anenge anonzwa music yavo vanokumisai aiwa inini mubvunzo wangu Leni saka mona nyaya yakatangira pakuti nyaya yakatangira ipapo pakudhonzerana ipapo kuti chero motikari macho vaiti vanga vakutoita zvekuti kana vari motikari vese vachienda kushoka mumwe anombokonekta foni yake oplayawo 2 masong ake odisconnecta apedza rwa 2 uyo oita seokonekta ake pakange pakurohwa 7 alibo apa vanhu vakutodzana kuti havana zvavakamboita navanhu vavo ese ndozvakangoitika nekuzovharana mari nechiombe kudhonzerana vachiimba song yavo hongu zvinhu zvichaita boy watu vari vapana madikidiki seems like they came a long inini papa handisiri ini ndakatombokonanisa vanhu vava vakatokonana vega uye akatozoya kwandiri akutondiudza kuti ndinakomana vatatase tatadzanzwanana okay then ini ndo vandazondo vanaenda kuna master Leo ndikanonzwisisa kuti chii bwezi munhu yakatouyana namaster Leo ulenge ndakauyana namaster Leo kuti ndizive ulengende mana master Leo ndo vakauya naye saka ndakadaenda unonzwisisa master Leo chii but side ndangu explainewa harina nyaya yaimbonatsobatika nyaya ingoripo ndekuti vakomana vakatora mari vakasamupawo mufano chi mari nenyaya yekuti yekudhonzerana kuti muhombe ndiani mudiki ndiani ndati mudara zvinhu zvinoitika behind the scene zvamusingasikane nemafanzi zvakawanda zvekuti maartist anotodhonzerana zvekuti pashow chapo chaipo kana kuti 2 maartist mwani kachitya kuti ndiani anotanga ndionotanga reka ndiunosipesira chinyaya chayo chotanga isina basa but ihombe nyaya iyoyo athink ndo zvakaitika paraundi ravo rekuti seems like ulengende ndiye akazenge akutodiwa nevanhu muraundi raitwa nanalipo I think ndo point hombe yakaita kuti vanhu vaite se vanetsani munhu anga akutodiwa nevanhu paraundi raita libo naulengende ndi ulengende saka libo manje angagara iye andozviita muhombe kuna ulengende saka haana kuzombonakirwa
Alright. Iye akatouya nani ulengenda achitudza vanhu ndavane mufana wangu vandiri kuita backup. But vari kuti mufana wake vauya naye ndobhiza racho riri kutodiwa nechi nevanhu. Ende iye akanozoona kuti ndobhiza remunhu aridiwa nevanhu. Ndosaka akazingira kuti hasha. Alright. Iye hasha chete dzaitwa nani. Alright. Chandaonzwisana chekuti bia master Leo. Chandaonzwisana chekuti iwewe it's fine. Wakazotora ulingende wazofamba naye and stuff. And how was the journey with him? Ndokuti kufamba naye kwawakaita makafamba po here bo pazvinhu zvedu chaizvezvo because inini handisi manager waulengeni ndambotaura ndi inini ndiri first wake. Alright. But makazowirirana saka chatikazowirana tatitwa rafu namukoma kuba tatozongowonesana kuti hatitazva tokwanisa kuita here isusu titsvagewo something. But how about issue yeshow yeku Cape Town? I saw a poster rakarina president naulengende and then show itakazongona president vakubuda pafacebook vaitotara kuti no inini handisi kuuya kushow. Zvanga zvichinge zvakonzerwa nekuti imimi manetsana but takazogona imimi makuenda mutori mundege. Saka mukwanisa kungotaurira kuti zvakazongofamba sei from that experience kuti president havachaende and then neround ramukatozobva maro. Ene ndakatonzwana achitaura nguva iri kuti president vakaramba kuenda kupi kuport Elizabeth wese president havana kuramba kuenda kuport Elizabeth takavasiya. Anzo takavasiya murungu vausiya boss vausiya biza takavasiya mudari tane munhu chakomari kwesi kwaitoda kuenda havangambotaziva kuenda kamudara bosipotsa ranga rani time ichita seichimaketewa waiziva ende kutonge potsa richimaketewa vakatoisawo pawara avo pakumaketa zvinhu saka nyange dei taizonetsana kuya kuyakushow vaitoenda but tizodzoka kushow iyoyo taigona kudzoka tichita sei chiparadzana. Indaunzoti vakasiva sei tiketi ranga ratengwa rende because tazongoona vanhu vari muteki pamakatenga tiketi makatenga muchiti mune ravo here kana kuti anga totengwa kudhara kaya saka vakazosara seiyo tiketi riripo takatidambura izvo ndikuza zveprice hazvina basa aiwa kubvara kwakaoti isusu taunotora mari tega aiwa kubvarira ndikokuti munhu hatisi toda kumuona padhize nesu hatishandisa mahara munhu ndizvonyanya bhova chamwari vanoenda pamberi pevanhu vanotanga kunzwisa tsitsi vaiziva zvekuti munotobva maita kunge matoatadzira sekuru apa tisi takatadzirwa vaiziva munhu akatiza nemari ndiye isusu takutoenda pasocial media akunzwisa tsitsi vanhu vakutoita konde vaiziva ikupa munhu mari vaiziva munhu akatoenda nebhegi rese munhu amukupa mari uyo nje munhu akatoenda nemari yese hamusi kuzviziva chete nyaya yekuti isusu tisatambowanawo mukana kuya kuzotaura chii kuzotaura nyaya dzacho dzichiitika panapa vaiziva but iwe ndiwakatanga kutaura kaleni zvekuti kuna inini ndaitofungidzirawo kuti vachangorespectawo pakuti takashanda nawo ndisina mari yandinyanyoda for a long time anditi nyange kuti taiparadzana apa vaifanira kungonyarara wosiyawo space yekuti chi wongonyarawo kakuti ona ivo vakadya chi mari yese yanditi isusu takutomubvawo nitowasiya toita zvozvo vaifanira kungotisiyawo vasatisivisa zita because ivo ndo vakatoenda nemari ivo futi ndo vakusivisa zita redu ivo varivo vakaenda nemari nyaya yekuti vanhu havasi kuziva kuti chi munhu ndiye akaenda nemari havasi kuziva chete vanhu ndiye munhu akaenda nemari inyaya yekuti ivo pamwe vane chaunga saka vanoteererwa chese chavanenge vangotaura nevanhu vanoteererwa just because vane chaunga. Junior Lenny hana munhu anonziva saka anenge achingoroyererwa chete achingoroyererwa. Tinotaura nyaya president takakota interview vachiti ivo ndivo vakabhadhara maflights vakabhadhara accommodation patour yamungaenda kuCape Town nekudzoka but imimi mapopota kana kuti maifaita muchiti isusu takatora mari yakawandisa show was success but mari yatikazopuwa it's not worth it. Tickets reflight rekubva kuCape Town kuya kuJoburg kana rekubva kuJoburg enda kuCape Town
yangatange pakuvharere kubva kuJoburg tichienda kuCape Town nekuzobva kuCape Town tichidzoka kuJoburg ukona chinhu atinge vaumana zvine maproof zvinhu zvacho zvasiyana chimbotaura kuti takabata promoter ari kuCape Town kuna Mistofa kune mwedu anonzi Jake ari kuStrand ndokatakaita mashow 2 yanga Mistofa neyanga ina Jake dira takaita na Jake takaita dina Jake rekuti takagadzira show Jake ndiye akatenga matickets eflights ndiye akamaketa show Cape Town akatenga matickets eflight T33 ekubva kuno kuenda Cape Town and show ikaitwa Jake otora percentage yake isusu totora percentage yake and which means that sisi tutatenga matickets ndiye kuya ndio ataenda show na Jake kuya I think va show ya Jake takatora almost 18,000 rands show yakaitwa kuStrand panonzi pa Wild West. Alright, zvine proof zvokuti kamuchida kutofonera kana anyone ari ikoko anotokwanisa kutodaira akataura ndikutaura zvinezvi zvekuti takawana almost 18,000 rands pagate iyoyo ndo vatabvisa 20% ya Jake ndo vatapa Jake ndiye akatenga matiketi anditi ndo vatasara nemari yatakasara nayo. I think Jake akatotisiya tiri kumari yaigona kutosvika kana ma 13,000. mabasa ndimai matsvaga here ndani mabasa ndindatsvaga vanhu vese vanokutaura ivavo president havana nhamba dzavo havatozivi kana mazita evanhu ivavo. Alright, mazoenda kwaMistofa zvekuti inini ndinokutowadza kuti nhasi tikuenda uku tatengera matiketi indotozongo akandira tiketi tatotengwa zvekuti vamwe vacho vanotozovhunduka kuti tiketi ndirarini ndiri nguwai ese munhu atenga tiketi angatadza kuziva kuti tiketi rake rakatenga ndirarini ese kusvika pakusara nende havanambobvira vatenga tiketi then ndovataenda tikaenda dhiri naMistofa same dhiri rinenge kwaJake rere Mistofa anga akatibhadharira accommodation. Alright, munzvisa anga atibhadharira accommodation akatenga maflights ekuti tidzoke kuJoburg then toita naye show papajo iye tapedza show tikanoverengerana mari ende mari dzedu maitira toita mukuru tinototapedza show toenda muroom mapresident toenda tinoverengerana mari imomo. Mistofa wacho anga atorimo. Alright, Mistofa akabvisa percent yake paibuda mari yakawanda pashow iyoyo. Mistofa akabvisa share yake akaisa paside ikaenda kunani kune mukuru. Saka panhu ipapo pakapinda vanhu vanenge 250 zvekuti mari yatakaita paya yaitwa kuma close to 27,000 rands. Tikabvisa mari yaMistofa tikapa Mistofa mari yake because Mistofa ndiye anga atenga matiketi edu kuti ekuzoka kuno Mistofa ndiye anga abhadhara accommodation pano patari tichigara isati nama expense atati chipinde maingotora mari tichapare pakanaka. Alright, so pamari iyoyo yakabuda izvo zvekunzi ndaibhadhara matiketi endege tokumbiro vatipe proof. Inini proof yevanhu vakatenga matiketi kana ari maflights kana chibva kuna Mistofa wacho ndinazvo zvirimo. But iwo nyaya yekuti vanenge kusvibisa zita ende havasina imwe ipo nekuzvidefenda nayo kana kuti vada kutira kuti vanhu vaone kunge mari iyoyo havana kuidya yakatsakatika weze ndo manyimira vakafunga kuda kutiitawo mari iwayo zvekuti munhu wezvako vanhu isi vakaudzwa vanotongoti chokwadi. Saka Len in other words kutaura kuti iwewe for almost 3 years mari every show because president mashow tomaona achiitwa ende mashow togara tichimaona achiitwa every show iwewe mari unonosubmita kwavari. Yes, wapedza kusubmita kwavari president hausi kuziva kuti vachanoshandisei mari ende chii chichanoitika nemari. Saka for all this time mari iwewe hauna kana chaurototaura kuti amanaka mari yakamboshanda sei. Handikona mari inenge yaya andinozati mari inenge yayavo yatinge tavapa iyoyo asiyawe ndizvozvo inini one handisi manager ndingori right hand man handiti saka nditorina power rekuudza munhu tishandisa mari yako zvakati kukana kuri kuti ari kuichengetana nhasi anayo toziva sei. Saka hatibvunze munhu kuti mari uri kuishandisei kana chipozi angozotinyadzisa vanhu chekativhurira bhokisi raichengeta mari vese. Saka in other words iwewe tida kuti umbodefine iwe kuti mukuru munhu ari bho here, munhu ari kushandi naye, munhu ari kuoma musoro here, kana chii chiri kunyatsoitika waize
kuti zvinhu zvizosvika pazvinenge zvavya. Ivo ndivo vanoziva kuti vanenge vachiita but mapromoters akawanda nevamwe vanhu vanoziva hachi baba chakaoma musoro zvitodaro. Right, guys, this is Kumusha podcast for you guys. Today we are hosting Lenny, the ex right-hand man while in the president, guys. Sorry. Right, Lenny, tsata vara. And mashuke kupesira kumureza. Aiwa abo. Seboisa tinazvinyanya taura idundara mese. Alright, mashuke ari vanhu vari situation yaongonayo na Hwindi president. Ndikuti angu vanhu vamwe artist nevamwe vanhu vanenge vanhu vari kushanda navo pagraft ravo kana wawana munhu ari loyal kwauri zvekudaro zvekutorevesa zvisina kana kunyebera kana chii vanongomubatawo zvakanaka. Alright, ma appreciate nikuappreciate because inini kutaura chokwadi handambobvira ndawana kana thank you nemuromo ndari kuti thank you. Yes, ini panguva indaita zvimbogata ndaraika anenge nditoshanda nemunhu asingatonakirwe neni ka. For example striker togona tiri patrick show kana kuti trick show pane time yekuti artist anenge achisimbisawo achisimbisawo vanhu ake crew yarunga show kana show yaita successful artist pastage anenge vatomboti pick up striker pick up ningi varungawo show iyi kuti iite successful but ndaro angatobhiga ana striker nani wese ojisiya wake Junior Lenny aivanetsa ngoti big up Junior Lenny. But for reason ndo anoiziva kuti aizviti. For 3 years. 4 years. Alright, guys, I think zvongwedzotorwa na Junior Lenny ndezvokuti handinambobvira ndaappreciatwa. I think ndongoconcluda nyaya yacho. Handinambobvira ndaappreciatwa chero thanks yemuromo kuti maita ball hapana from Hwindi president, hapana muso one wakati thank you Junior Lenny. Yes. Guys, this is Kumusha podcast for you guys. Thank you for subscribing. Thank you for following Kumusha podcast, guys. Not Konera, guys, and then it's Odada Nemi, guys. I think advice yaningakwanisa kupa according to Junior Lenny saying is kana une munhu warushana naye artist, even if uri hama yake anoti nyorera naye pasi mupanane kana ingari 10% poor 10%. Kana ingai 5% it's enough kuti makanyorana pasi so that amufe makaita problems pamberi, guys. Yeah man, ili pane nyaka kushanda utauri dangu clarify zvangu vanhu vanatsunzwisisa usakawanda unotofungidzira kuti inini ndakanongonetsana na president just because ndidoita manager waulengende. Serious. Alright, wangu shifter andisi manager wani waulengende, manager waulengende ni Maloti Rose. Alright, wesangita sei andiziza but inini ndiri close navo vanhu vavo. Alright, so kuti kana ukatonge uatsvaga ukaenda kwandiri nokutobata but handisini manager mufana wangu vandotobatsira zvese zvandokwanisa kuita zvebasa zvandogonawo kuita inini ndotomuitira. Ende ipo kushamwari hwedu ndokutoti tikatsvaga mari zvitori nani because anoappreciatawo tikatsvaga mari tikaisa pagiraundi anotorawo kati yake yari kuenda nayo kangu kadiki ndinopanda ndingokawanawo itlist I think ndozvandanda ndichitongochemawo nazvo. So I think inini ndiri free kunge ndichitoita diri na anyone. Handisi manager ulengende ndogona kutomuka mangwana ndina flex age mwatotiona tiri muno ndogona muka mangwana ndina ngwerekwa mutoko tichitsvaga takutsvaga mari vanhu vakasiyana siyana. I think the best is if you are an artist uri kuZimbabwe, maybe hauna munhu anokwanisa kufamba naye kuno South Africa, maybe that person can get in touch with you. I think Junior Lenny is the right person. Yes. You don't know about South Africa and uda kuuya South Africa and wangobata mkomana Junior Lenny wangu ndirongero mashows South Africa and then muronga makabuda 10,000 mupo 3 mupo 4 muchingo zvamani mawirana izvo. So right now Junior Lenny is a free agent. Hatitaurira pakuti toda kuzvitakura kana kuti tinogona basa stere kwese but zvatinoitawo zvishoma izvozvo takuda kuzviitirawo zvinhu zvedu zvatokwanisawo kana tikafoira zvikatinetsa tozama zvimwe but apa takumboitawo zvinhu zvedu.
nemunhu wese akasununguka kutidi kushanda na Junior Lenny asi promoter guys Junior Lenny aripo inini ndiningatonokutsvagira mapromota ndikauya nawo. Yes. All right, thank you Junior Lenny for coming through and we appreciate you guys. Junior Lenny totumbonzo ma social media endos TikTok, Facebook. Yes, Junior Lenny. Pane ndakamboneka kanzi Junior Lenny Bemavari andizoti chiripo ere yakadaro kana ndiyachinja. TikTok. Aiwa ndiyazoti ndakambopona pai but pane ndakambona kanzi Junior Lenny. Facebook yangu Junior Lenny. TikTok yakanzi Junior Lenny yasiya Junior Lenny yakagadzirwa nemusikana anonzi Kisimo hamini zvaitira kuda kuita but unoitarisa pa TikTok inenge itori nepicture yemusikana iyi. Yangu yakanzi Junior Lenny chete. Alright. Kopa ma numbers vapfana uri kubata vari kuZimbabwe. Numbers my numbers tichaningirika chamanyora pa screen. Alright guys, mazvinzwa if you are an artist, if you are in Zimbabwe kana uchizwa kuti hauna munhu anokwanisa kufamba naye kunoku, you can get in touch with Junior Lenny. Umofamba mezi kana mafamba mezi kana mapedza vanokusiyawo pa airport uchienda kuZimbabwe umupa something. Guys, thank you for watching Kumusha podcast guys. We love you, we love you, we love you. Big up Striker. Yes, I. Man.